Welcome to Tife Files TV. Murisei kuma TV ese enyika. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Pana mavideo a silent killer ari kutenderera pa social media achinetsana nevanhu mundege achidedzera kuti handitongwe nemasaladi mushure mekunge akabatwa achirova mogo. Tererai munzwe ngasvika. Is it actually? Usatongwe masaladi shamani. Usatongwe masaladi. Why? Because I want to. I'm allowed to. I'm sure mazvionerawo mega asi silent killer azonyora achizviramba achiti iye arove mogo inhema dzega dzega. Kungoti vanhu vakamuona vakafara kuti celebrity redu rapinda mundege, saka ndovaidedzera kuti toda kutora mapictures. Saka mapilots hapana zvaanoziva, nemo musataure kwamusina kuswera. Ndozvataurwa nasilent killer, anzi mazimba munofarira zvinhu, inini handitange kukwira ndege, kakawanda ndichikwira ndege. Ndozvataurwa nasilent killer, asi vazukuru vambuya naye handavataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Aripo mumwe munhu auya akati irombe chete uyu anorwara chete. Ndozvataurwa nemumwe munhu akati iye all this is good before you get arrested. When the plane lands, then you miss your connecting flight. You have to pay more money that you probably don't have to book a new one and get banned for life for flying with Emirates. Ndozvataurwa nemumwe. Aya macomments anga achitaurwa nevanhu vachikomendera pamavideo achona asilent killer because aposta kufacebook kwake. Mumwe munhu aripo munhu auya akati anzi akuonererwa hake mufesi uyu. Mumwe munhu akati hanzi ngwere yenyu iyo mupengo. Mumwe munhu auya akati background manje hanzi he is an artist, anoimba kuti kudii isusu hatimuzive. As you all know, manzwa aripo mumwe munhu anga achitoseka achiti artist ndozviri kusekwa nemumwe. Mumwe munhu akomenda akati silent killer is right, don't abuse him. Mumwe munhu auya akati this is so unnecessary, chii chinoshamisira pamunhu wakadai, he needs rehab, hanzi anotorwara uyu. Mumwe munhu akauya akati mukaita yamukuita muchatadza kudzifamba nyika idzi. Mumwe munhu auya akati regai varungu vati tiri makudo. Mumwe munhu auya akati iye aramba kutongwa nemasaladi. Mapilots ndivo vanodya cabbage risina salad. Mumwe munhu akazouya akati ngwere I always support your craft but siurika and tsikama, you have not made it yet. Usadaro. Mumwe munhu akati ukaona anosimbisa chidofo chakadai naiye idofo, people should learn to follow laws. So silent killer azopindurawo pamusoro pemavideo aya. Ndipo panga achitaura achiti imi musataure kwamusina kuswera, ndakakwira ndege dzakawanda. Vanhu vakati vaona celebrity vakadedzera kuti ilo celebrity plus kuti varipo vanhu vava vachidedzera kuti usabvume kutongwa nemasalad of which vanga vasingazivi kuti nyaya yachona inyaya iye yatiri kutaura nezvayo. Ndozvataurwa nasilent killer. So guys, handizivi tinoti kudii, asi nyaya iyi iri kubvira pakuti silent killer akambotukana naBlondy akati usatongwe nemasaladi.